Yo, so the vibe I want from top. Man again, so. See it come again now. Alright, all the guys are massive now. It is easy critical. Let them know how I want so. She's why imagine that good defend a mugas. Batman me are ready for attack. You want to me I go kill you like a shark. Top mafia, hear me attack. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Manager aina kumavhurira maanza. Zvekuchurawo kwandira zvimboshanda. Tine mamedha okubvunza Undertaker. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Manager aina kumavhurira maanza. Zvekuchurawo kwandira zvimboshanda. Tine mamedha okubvunza Undertaker. Number 1 ine wacho ndinikaza komanda. For 10 years ndakatrenyera kuChina. Ndikabva ikoko ndikapinda kakuRussia. For 12 years ndichitrenyera chimafia. Pane mfana pane hupuma option. Uchina ninja fight tinopinda action. Zviri zvemapendotosvika zvine caution. Andibowanze sasa ndina kana fiction. Tiri kurache ndakatrenyera mufederal. Nesera yangu ndikazonditika general. Ari manager ndaitila navo practical. One by one chivakwatsa zviri critical. Mafana yendakazopinda kuJamaica. Nebata mike ndiri ndega wemuAfrica. 1v1 ndakatina ndina ninja man. Penny man Capotan vese na yellow man. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Manager aina kumavhurira maanza. Zvekuchurawo kwandira zvimboshanda. Tine mamedha okubvunza Undertaker. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Manager aina kumavhurira maanza. Zvekuchurawo kwandira zvimboshanda. Tine mamedha okubvunza Undertaker. Mango mapana vangu anotora intelligence. Kasa komanda ndinotaura zvine evidence. Kana ndatsamwa handitolerate nonsense. Ufiye macho kunza vese ndine residence. Sitop mafia handikwate kana violence. Ari mangoma ndakagara ndine dominance. Studio macho ndichiimba zvine 5 cents. Kusviti ninja kwandiri handina nonsense. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Manager aina kumavhurira maanza. Zvekuchurawo kwandira zvimboshanda. Tine mamedha okubvunza Undertaker. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Manager aina kumavhurira maanza. Zvekuchurawo kwandira zvimboshanda. Tine mamedha okubvunza Undertaker. Number 1 ine wacho ndinikaza komanda. For 10 years ndakatrenyera kuChina. Ndikabva ikoko ndikapinda kakuRussia. For 12 years ndichitrenyera chimafia. Pane mfana pane hupuma option. Uchina ninja fight tinopinda action. Zviri mafenotosvika zvine caution. Andibowanze sasa ndina kana fiction. Tiri kurache ndakatrenyera mufederal. Nesera yangu ndikazonditika general. Ari manager ndaitila navo practical. One by one chivakwatsa zviri critical. Mafana yendakazopinda kuJamaica. Nebata mike ndiri ndega wemuAfrica. 1v1 ndakatina ndina ninja man. Penny man Capotan vese na yellow man. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter.